Nasquera say, Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kukwapa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingogara ukasubscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takigira inyaya yaburiswa the children of Zimbabwean War Veterans Association. Vabuda vachitaura vachiti avisinambira mushe chabondoka pari kupisa. Pressure is mounting kuna President Emmerson Mnangagwa, and there is an outcry from my retired police, army, ZPS, nema CIO, avarkunzi vakasiya between 2018 and 2025, and they received less than $700 US iri muma RTGS. Mshina mukunge vakaseva nyika with patriotism and dedication for makore akawanda, and they are requesting a review mure Zimbabwe, and they feel kuti it was a coward move. Mari dzavakapiwa mure Zimbabwe hazvinakumira mushe. Zimbabwe pressure is mounting on the President Emmerson Mnangagwa's government, and vajamuka ma former CIO, army, ZPS ne the police mure Zimbabwe. Ngaziye kuti munoona sei nyaya iyi yaburitswa ne the Children of Zimbabwe War Veterans Association on their X handle vachitaura vachiti, attention President Emmerson Mnangagwa. Their outcry from mainly retired police, army, ZPS and CIO who left between 2018 and 2025. They received less than $700 in RTGS after serving their country with patriotism and dedication for years. They are requesting a review. They feel it was a coward. Ndo maburitsiro akaitwa nyaya iyi mure Zimbabwe and the Children of Zimbabwe War Veterans. Tisingaziye kuti munoiona sei nyaya iyi, tiudzewo zvamuri kufunga mu comment section. Muri yeZimbabwe mamuka sei? Kwese kwamungadaro muri, toda kutenda Mwari nechipo cheupenyu chatipa mukati mezuva ranhasi. Tinotenda nenyasha dzokumuka tiri vapenyu. Mangwanani ano tinosangana uri musi wechitatu, Wednesday 7 May. Tichaverenga shoko redu richibva kuna Ephesians chapter 6 kana kuti vaEfeso nemuchishona. Musoro weshoko uripo unoti nhombi dzokurwa nadzo dzaMwari. Ndichaverenga mavhesi matatu. Vhesi rokutanga ndichaverenga vhesi 10, ndaverenga 11, ndaverenga 12. Pakupedzisira ivai nesimba muna Ishe nomusimba rake guru. Shongai nhombi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari kuti mugogona kumira muchirwa namazano adhiabhorosi. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati navane simba, namasimba enyika ino yerima, uye namasimba emweya yakaipa ari muchadenga. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Nhasi mangwanani ano pane chinhu chatati tiudzwe neshoko raMwari, kuti atiudza kuti zvinhu zvese zvatinosanganidzana nazvo, matambudziko ese atinosanganidzana nawo, anozouya achimanifesta, anozobuda panyama, asi zvinhu izvi ihondo dzinorwiwa munyika yemweya. Saka Mwari nhasi afunga kuti atiudze kuti zvese zvatinosanganidzana nazvo, asi tinofanira kuva negadziriro nezvombo zvatinorwa nazvo pamweya. Mwari vatiudza kuti isusu hatirwisani nemunhu, ndo zviri kunzi nenyama kana neropa. Hondo yedu haisi yokurwisana nemunhu kana neropa, asi hondo iri pane zvinhu zvinoitwa nemunhu wenyama, iri pane zvinhu zvinokonzeresa kuti munhu wenyama aite zvakaipa. Ndo pane nyaya yedu. Satani, dhiabhorosi, mweya wakaipa, ndo inokonzeresa. Isu pachezvedu hatina munhu watinofanira kunge tichivenga, but chatinovenga, chatinofanira kunge tichivenga, tinofanira kunge tichivenga zviito zvinoitwa nemunhu. Zviito zvinoitwa nemunhu zvinokonzereswa nei? Zvimwe zvacho tinoenda kunozvitsvaga, zvimwe zvacho zvinouya munhu usina kutarisira, zvinongouya
Zvimwe zvacho munhu anotonotsvaga shai rekuba, munhu anonotsvaga shai rekuuraya vamwe, munhu anonotsvaga simba rokuda kutonga vanhu, munhu anonotsvaga simba rekuda kutsikirira vanhu, munhu anonotsvaga simba rekuda kuti vanhu vasataura, munhu anonotsvaga simba rokuda kuda kutyiwa nevanhu. Wada kutyiwa nevanhu, kutyiwa chii? Ucharovesa vanhu, uchaurayisa vanhu, uchauraya vanhu, uchaponda vanhu, uchada kutsimbirira vanhu, uchada kuti vanhu vasataura. Saka nhasi mangwanani ano Mwari atiudza kuti hatisi kurwisana newe munhu, but tiri kurwisana nemweya wakaipa unenge uchikuseenzesa kuti uite zvakaipa. Tiri kurwisana nemweya wakaipa unenge uchikonzeresa kuti uite zvinokonzeresa kuti upenyu hwavamwe vanhu hurwadze, vamwe vanhu vafe, vamwe vanhu varware, vamwe vanhu vasafara, vamwe vanhu varware, vamwe vanhu vasasununguka. So mangwanani ano Mwari vatiudza, vatitaurira vakati, pokupedzisira ndoda kuti muve nesimba rinobva muna Mwari. Mwari vachatipa nhumbi dzokurwa nadzo. Nhasi handidzitaure, asi ndinoda kuti mungoona kuti kana ukaona munhu achiita chimwe chinhu chinokusiya uine mubvunzo uchishamisika kuti but unhu hwakadai ihwo hwakambobvepi, usarwisana nemunhu iye, asi rwisana nechiri maari chinokonzeresa kuti aite zvimwe zvinhu zvakaipa. Nhasi mangwanani ano vana veZimbabwe, nyaya yakatarisana nemi, pane mimwe mibvunzo yamunozvibvunza kuti but chimbori chii chaizvo chaizvo, kuti nyika yese kana maakuenda kuelection unoona munhu anotadza kukwazisana nenext door yake, munhu anotadza kumhoresana naneighbor wake, munhu anotadza kuyanana nehama yake. Chii chinenge chaita? Pane zvimwe zvinhu zviri kuitika pamweya zvisingaitiki panyama, zviri kuitwa nevamwe vanhu vanenge vachitsvaga simba. Unoona zvino chipatara hachina kana piritsi kana hwani, hachina kana matiresi, hachina kana gumbeze, but unoona munhu anoshinga kuenda kunotengera munhu hwani motikari ye300,000, unoenda unobudisa 250,000, hanzi ndakupai sechipo. Zvimwe zvinhu zvinokonzeresa kuti vamwe vanhu vafunge kuti chimbori chii, mweya yakaipa. Vana veZimbabwe, ndoda kuti mubatise zvinhu izvi. Unoona kana yava nguva yesarudzo, kana kumhoresana chaiko chaiko kwese kunopera, vana veZimbabwe maudzwa mhosva dzese dzakaparwa, asi unoona nyika yese inoita kunge sekunonzi vanhu vaiswa mufriji, vanhu vaiswa mukula box, vanhu vaiswa mumochari, vanhu vanoita kunge sevafa. Kana kuti vashame muromo vataure, havakwanisi kutaura, nangwe kuti vabvunze havakwanisi kubvunza. Pane zvimwe zvinhu zviri kuitika pamweya zviri kukonzeresa kuti mweya yevanhu itonhore, mweya yevanhu ishaye simba. Nguva yesarudzo unongoona vanhu vakapiwa makepi, vakapiwa masikafu, vakapiwa matisheti, unoona panongofamba chimwe chimweya so chokuti kana hama yako wakutonzwa kuivenga, kana muvakidzani wako hauchadi kumuona mukati memaziso ako. So mhuri yeZimbabwe, ndoda kuti mubatise nyaya iri kuitika. Pane zvimwe zvinhu zviri kuitika pamweya zvatisiri kukwanisa kuona nemaziso edu. Hondo yatiri kurwisana mukati menyika yeZimbabwe haisi hondo inoitika physically, but ihondo iri kuitika spiritually. So mhuri yeZimbabwe, Mwari akuudzai nhasi, hondo ya2030 haisi hondo iri kuitika panyama, asi ihondo iri kuitika pamweya. Hondo yecorruption, corruption haisi hondo iri kuitika panyama, asi ihondo iri kuitika pamweya. Hondo yemisgovernance, misrule, oppression, fear, kutya chaiko chaiko kuri mukati mevana veZimbabwe hazvisi zvinhu zvinoitika pamweya, zvinoitika panyama, asi zvinhu zvinoitika pamweya. Unoona
vanhu vese so kungopfekedzwa skavhu so matoneta, vanhu vaita kushaya simba, vanhu kungopfekedzwa t-shirt ine chiso chomumwe munhu kudai izvi. Nyika yese inoita kutonhora so, kutonhora, kushaya kuti vanhu chiiko, vanhu vabikwa mupotere, vaitwa hwatsuro nagudo, vabikwa mupoto, chii, mweya rudzi. Pane zvinenge zvaitika pamweya, pane vanenge vashereketa, pane vanenge vaenda pasi pemvura, pane vanenge vaenda kwavanenge vaenda. Zvino vanhu vatinofanira kunge tichivimba navo vanhu vaMwari. Vanhu vaMwari vanofanira kunge vachitaura chokwadi, vanhu vaMwari vanofanira kunge vachiparidza chokwadi. Zvino nyika yese yakatonhora. Unoona vanhu vaMwari vanosvika even to the extent yokugashira zvinhu zvine chokuita nehuori, gashira zvinhu zvisina umwari mukati, nokuti vari kutya. Mhuri yeZimbabwe, vana veZimbabwe, ngatiparidzei chokwadi, ngatimirei nechokwadi. Nhasi maudzwa naMwari kuti hondo tiri kurwisana nemweya yakaipa inogara mukati memvura, inogara muchadenga, inoshandiswa nevakaipa, inoshandiswa nevamwe vanhu vanoenda kunoitsvaga vachida kuti vawane masimba ekuti vauye vachiramba vachiwana kutsikirirai, kukutongai, kuda kukuitai sei. Unoona zvimwe zvimweya zvinongofamba zvinokonzeresa confusion. Hondo ya2030 haisi nyaya iri kuitika panyama, asi inyaya inozomanifesta panyama, asi yatanga kunyika yemweya. So mangwanani ano ndati ndisheye nemi shoko raMwari. Mwari vakuvimbisai. Pane musoro weshoko watapiwa hanzi nhumbi dzokurwa nadzo dzaMwari. Tichataura nezvadzo muzvikamu zvinotevera. So taudzwa hondo yedu haisi panyama, asi hondo yedu iri pamweya. Unoona zvinosvitsa pakuti kana mupurisa chaiye anotya, kana musori anotya, kana musoja anotya, kana vanhu vari mupati macho vanotya, kana chii anotya, vanhu vaMwari vanotya. Why all this fear? Because this fear iri kuitika. Fear is a spirit, so iri kuoperata spiritually. I hope kuti kutanga mukati mezuva ranhasi, nokuti taitsiura, nokuti tataura nezvayo, toda kuti Mwari vatibatsire. Mwari nesimba ravo, Mwari nemweya mutsvene wavo, Mwari nezita ravo ravakapa simba rinonzi Jesu, ritange kutirwira, rirwise mweya wakaipa wese uyu uri kukonzeresa kuti vana veZimbabwe vatadzi kana kusimudza musoro. So mangwanani ano toda kutenda Mwari neshoko ravo ravatipa. Regai ndipedzise nemunamato. Baba vari kumusoro kudenga, tinokutendai Mwari mangwanani ano nezita raJesu. Baba, tinouya pamberi penyu, tinozvininipisa, tinokutendai nokutipa zita rine simba, tinokutendai nokutipa Mwari mweya mutsvene. Baba, tinokutendai nekutiudza kubudikidza neshoko renyu kuti hatirwisani neropa nenyama Baba, asi tinorwisana nemweya yakaipa, mweya inogara mumhepo, mweya inogara munzvimbo dzinogara mweya yakaipa, mweya inogara pasi pemvura, mweya inoshandisa kutyisa vana venyu, mweya inoshandisa corruption, mweya inoshandiswa misrule, mweya inoshandiswa kudzvanyirira vanhu, mweya inoshandisa kutonga dzinyika, mweya inoshandisa kuchichidzira vanhu, mweya inoshandiswa kunyange mukati medzisarudzo, mweya inoshandiswa kuti vanhu make wrong decisions. Vanhu venyu havana chikafu, vanhu venyu havana mishonga, vanhu venyu havana zvikwanisiro, vana havaendi kuzvikoro, asi unoona mari inopiwa munhu wani. Mweya inoshandiswa kunyange kutsikirira vanhu vaMwari vanofanira kunge vachitaura chokwadi, vanhu vaMwari vanofanira kunge vachiparidza chokwadi. Asi Baba, nhasi ndinoimba kuti nekuti tazvitsiura, makataura mushoko renyu kuna Numbers chapter 23 verse 19 mukati hakuna shoko Mwari haasi munhu ende haanyepi ende haatauri manyepo, haana shoko rake raanotaura akasarimirira. So Baba, shoko renyu ramataura mukati mezuva ranhasi, rimirirei Mwari, riratidze chokwadi. Kunyange ana Farao vakanga vaine zvimwari zvavo zvavakanga vachinamata, Mwari wangu, zvimwari zvese zvinonamatwa mukati menyika ino yeZimbabwe zvisiri imi Mwari vakasika denga nenyika, ngazviparadzwe mukati mezuva ranhasi. Zvimwari zvese zvinokonzeresa fear, zvinokonzeresa kuba, corruption, misrule, misgovernance, kudii zvese zvimwari zvingadaro zvichigara mukati medzimba dzevanhu, zvinoshandiswa kutonga, kuuraya, kuparadza, umhondi,
nezvakaipa zvese zvinomwa ropa revanhu ngazvifumurwe nezita raJesu mukati mezuva ranhasi. Baba, tinokutendai nezita raJesu, amen. Vana veZimbabwe, toda kutenda Mwari neshoko raatipa mukati mezuva ranhasi. Semazuva ese ndini murandarume wenyu anokupai shoko renyu ramunopiwa mangwanani ega ega pano panyoka yemabhunu updates official. Muve nezuva rakanaka, musure munyasha dzaMwari. Ngatirambe tichirangarira vari mukati memajeri, vari kupomerwa mhosva dzavasina, vari kupomerwa mhosva kuita kwasataniko. Ngatirambe tichivarangarira munamato yedu. Mwari akuitirei zvakanaka, Mwari akuwanirei zvakanaka. Musore munyasha. Amen.